Nezvibodzo mazera angu unenge watotadzira munhu zvisingaite zvamusingafanire kuita totenda bodzo. For example, kunyanya kuna mai, ukapota uchirova mai uchivatuka zvisinganzwisise uye kuvarova chokwadi unofega masaga kana kuenda uchinonga mabhini zvechokwadi. Murume ari nani zvako mukamisana chituka mwana wangu zvangu haikuna mai vakakubereka. Mai hazviiti. Ndototenda bodzo. Unenge watotenda bodzo chairo zvokuti kana upenyu hwako haufambi zvakanaka. Muri kuti kunyanya amai. Saka mwana mukomana kana mwana musikana akarova baba hazvina bodzo here? Vana vose vari vaviri ava vakarova baba havana bodzo here? Havana ngozi? Vana zviripo but baba menozvasa baba havana kubereka. Machi iwe wakabva mudumbu baba vari nani ndikagone kumuregerera sababa. Maona zvino kwaamai kana ndimbofugami kana kutaura namai kuti muregerere because anenge pachivanhu chedu chaicho hazvifaniri kuita, hatifaniri kudaro. Notona mai vanoremekedzeka zvikuru kana ari mwana wadaroka watobuda mutsetse wechivanhu. Rinozoitwa bodzo rinogona kubuda kumunhu arova baba nezviro zvanenge akuita iye. Kana pfungwa dzake manje zvinozodzoka kwaari mai kuti ko zvandarova mudhara shiwa kugura kuri kuita mudhara ndindakamurova uyu anofunga sei. Pamwe anofunga pfungwa dzake kuti zvindandipe zvangu baba vachandidapo pa zvindandifambe nenyika chidunga mabhini. Bodzo ringaitwa kumutorwa here? Kuti ndarova mutorwa papo kana akadai ringaitwa kumutorwa here kana tonoitwa paukama padhuze? Paukama zvokuti bodzo ringaite rinogona kuitika pane imwe nzira. Bodzo toti wauraya munhu upanikidzwa watomuuraya kuti muuraya chaizvo kutotorana kuti unoita sei baba? Unofanira kuti utenda bodzo. Kwati tindarova kana ndambuya vangu vabereka imimi kana mbuya vabereka amai vangu pane bodzo here pa? Mbuya nemuzukuru waro wambuya apa pane bodzo. Ndizwa kuti vanhu ivava vanogara vachiseka vose zvazouya nhasi zuva zvimwe kaizvo kurova mbuya nasekuru hapana bodzo. Mbuya nditi vanogara vachitaura nazvo nyaya dzavo izvo hapana bodzo apo. Iro bodzo racho kuti uzorirova zvinoitwa sei? Unobikwa doro here? Unongofamba here uchiita unotanda bodzo sei? Ngomwe achiti unobika doro kutamba bodzo kwaunoita unenge watokanganisira kuya kwokuti hazvifaniri kuitika muchivanhu asi wakanganisa. Kuripa kwacho unoripa sei? Kuripa zvakuenda nedare racho rawapinda but pabodzo chawatanda bodzo unofanira kuripa kubva pamombe zvichienda mberi. Unonzwa vamwe vachiti unopfeka masaga wofamba uchiita senge munhu uchipiwa zviyo uchidii amene kuno zvakamira sei? Ndizvozvo chaizvo manje ndizvozvo chaizvo maonda munapfeka unongoonekwa kuti unongoona woga kana uchifamba kuti munhu pane chakanaka apa akatenda bodzo. Akatenda bodzo kodza izvi hazviitwi izvi. Matare aripo kana wakanganisirwa uya uripo, risapuku varipo, chifu varipo, kana kuenda kukembe kumapurisa ende unomanga zvokurovana aiwa nguva ino hakusisina. Tanda bodzo kunoitwa nekurova mai ndokwakanyanya kurerekera kwazviri. Baba hongu nekuti kuna baba munogona kuripana mukazodini, asi kuna mai zvakatiomei nekuti mai hauna kukama navo. Saka hamugoni kuzogadzirisa kuti muzogadzirisa. Unotanda bodzo, kutanda bodzo kumwe kunokuya sengozi. Unogona kupfeka masaga ukadononga sadza mabhini asi zvinoshaya basa. Nepamusana pekuti unotoda kutotonoripa kuvabereki vako kunana sekuru.
ndio vanogona kuzokupa muripo wekuti muripirane zvawakaita. Ende iwe unenge wotobetserwa nehama dzako nekuti iwe pachako unenge usingachazivi zvavo. Hatingati zvakafanana nemunhu anopenga kuti uzive kuti kunonga kumabhini kudzasadza mubhini kana kuti kudidi zvinenge zvakungoita zvega. Unenge usisina pfungwa dzako dzawagara uinadzo. Vamwe vanogona kuti todawo mombe wozonobikwa doro rekuti vakuchenura.